Welcome to Zim Celebrity TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Please like our videos kuti aende kure, and please don't forget to subscribe. Nyaya yauya nayo ya Holy 10 nemukadzi wake Kimberly. Things are not looking good. It ended in tears. Holy 10 anga ari kwaDJ Ola kupodcast achibvunzwa mibvunzo yakawanda yakasiyana siyana, ataura maissues akawanda ari kumuaffecta iye nemukadzi wake, asi it seems vanenge vasingachatodanani papasina rudo, because Holy 10 anga achibvunzwa achidedzera kuti mahure angu achisanganisa naKimberly, and ataura kuti iye she is not what he expected. Ari kudedzera kuti Chelsea anga ritori nani, ndakabhaiza zvangu but ngoti inini Kimberly ndasingamudi, ndaingoitira chete kuti ndimutorere Volts. Munongoziva mega Kimberly naVolts vakambodanana, saka hondo yemarudzi each and every time Holy 10 naVolts havaonani neziso rimwe chete, because vanenge vachirwira Kimberly, but Volts akazoaccepta zvake, but Volts Holy 10 ndiye asina kuaccepta, anongoswera achida kunyomba JT because anoziva kuti X yani yaKimberly. So guys, handizivi tinoti kudii, asi isusu kana takatarisa tirikuona kunge pane chitsotsi, pane foul play, chitsotsi chega chega. Holy 10 ndozvaanoita kana atadza kutrenda. The guy is not trending, even ngoma dzake hadzisi kunakidza, vana vari kutongoti haitsvina iyi, saka iye Holy 10 ari kutsvaga attention. Otherwise anogona kunge achida tobura chingoma chitsva tomuziva isusu Holy 10. Tikitaura kudai kuTwitter ari kutrenda ari panumber 1, azongodarikwa zvake naGeza Bombshell, because vanhu vari kuda change. Geza ndiye akutonga kuTwitter ari panumber 1 kutera yeHoly 10. So guys, handizivi tinoti kudii nazvo, asi vamwe vazukuru vambuya nanhanga vachidedzera kuti aiwa chitsotsi Holy 10 nani naDJ Ola vatengwa neZanu-PF kuti vakonzerese kuti vanhu vaconcentrate kwavari instead of kuna Geza. Handizivi guys tinoti kudii, asi rudo hapasisina between Holy 10 naKimberly. They have unfollowed each other kuTwitter.